Wayo, yaman. Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Pada batno bata malete pada chukudza zvinenge vichitika mativi mana ose enyika. Nyandi nayo pada pande ya Queen Tateliciouse na Passion Java. Pane message yabva kuda Queen Tateliciouse yangwa chaiyo kuti Passion Java ari kupedza matarenda evechi evakomana ari kuti munhu ashanda naye anobva apera kuda kuti ane chivuno ane muvuno pakaipa saka zvandisini zvitaura ini ndangodeliver message yabva kuna Queen Tateliciouse. Saka zvachaita panapa ndichangoita se ndichangokurirakidzai video yacho mubva mazvionera mega. Please don't forget to comment pazasap kuti ndizive kuti mafungo sei mazviono sei video ndakanda marifarire yakati hamuna uyezve mukuona sei mafungiro aQueen Tateliciouse. Saka sandapedza nguva yenyu yakawandisa. Well, someone is only benefiting with using my gifts evana. Then I did a live and I told Fantela, I told Levels ndakati run for your lives. Kana mchigona kufamba famba emapostori famba emunganga munodzikamiswa zvipo zvenyu because Java is coming to take them and you'll be nowhere. The boys listened. Handimuri kunzwa zvadaro vamva simudza futi mukomana uyu akaimba hello mwari anonzani akaimba hello mwari. Java then introduced him to this boy. Mwana uya amva atanga kubatwa nemweyo makudo amva atanga kurova vanhu mashows majada. I'm not saying things which are not, you didn't see, you saw these things. Yamani mamunzwa murandakadzi murandarume muzvese achitaura kuti zonayo maya Passion Java ane zvari kuita wapfana. Saka ichokwadi ndo maonero amuri kuita nyaya iyi here kana kuti vanongova queen zvavo vari kungohumana hwawo nyaya ichi isina chekuita na Passion Java. Saka ngatikomende pazasabo tinyatsoona kuti zvakamira sei, muri kufunga sei, muri kuzvionawo sei. Don't forget kuti follow up pa pages edu atinowanika pa social media akaita se Instagram neFacebook. Apa pakanakira kuti tine dzimwe zvatinoposta kune mapages iwaya asingakwanisa kuzoposta pa YouTube panapa because of mitemo inenge ichitarwa na YouTube, but still kana like rako pa page pa Facebook yakanzi Zim Reality ITV pana mamwe maletisa anenge ari ipapo. Wakaenda ku Instagram ukanesa futi chim pana zvimwe zvinenge zviri ipapo. Thank you.